murume wacho asada zvinhu pana tete vari kubalisi tete ndeya hanzvadzi murume subusisi wani muguri yazimaidhekani avamai vakamira mboenda ipanze muone mapurisa panze chii nyaya iyi hawakuye kuno wakapfeka matrauzi
mangwana makusenda kuhangu ndakunda chikumba bosi kocha ndagara asikuya mama kati ashinga ndozvinoita vanhu kati iye asiri kuwesha kana mama mira ndimufonere mama bva vafona sikubva waya mangwana mama nda basi akapesana vaya chinditora ngatanga chagare pano revhenti yedu kana sikoreva ndiperekedza varadzokera murume wavo vandiperekedza vandisiya patotal vanatoa taxi vandadzokera kuma murume wavo tasingaona tasingachengete mwana achigara waigara vazodzoka last year but one vakatanga kugara naye futi semurume wangu mama mubva wachitambira kuti amunachi kwekuya ndipapo wemwana vandagara naye ndichigara naye achienda kubasa kwadomo achienda kubasa ndichigara naye last sa 3 January ndopandakapesa kumuona pesa kundaigara naye achienda kubasa 3 January angasikaye kubatira kuti mabasa ekumaipakamusambira ndichingire chimwana zvanzi ndati alright saka ndazodzwa neshamwari amuona kukadomo ane mukadzi ane nhumbu vandachana mukadzi ane nhumbu ini vandabvunza mwana wehanzvadzi vandabvunza mwana waTete ndampinda ndamubvunza straight ndakati siku komune wamugoni rikukura baba wenyu vane chimhuri kukadomo ndaudzwa nemusikana anogara kumba pavo zvikanzi vakatoroora mama vakatoenda ati mama wakatoenda inana kuti tazondarwadziwa pafoni tikamuti kwevaona kuenda sei kwasekuru kaza iwo mimi havana kuzoenda kuti havana kuzvanzi vachakudza mama wakatoroora vakati alright vandifonera zvikanzi usateere makomo unovaziva meso baba kufarira kuti Tete ndoziva Tete vanifarira akanduza vakati alright vandaka zvikanzi ndikuyekokumbati hembe dzakachena ine ndikubasi ndikati hembe dzakachena asi ndokufonera ndowemati alright sikuya havana kuuya chingonekwa nevanhu mutauni vamabva vazomuona mutauni havana kuti vanotaura namama nokota pamwachauya semurume wangu andi vazofona zvikanzi komwana nzvimbo hadi yekuchikoro ndikati mwana afanoenda grade 1 kuchikoro kuhatli 1 zvikanzi alright ndichatumira munhu chine mari yemwana ndikati alright akatumira munhu nemari yemwana sisi uri kubasa zvekurora nyakanditichi tisateere makuru anangoteererawo asi zvekurora zvidiko but anangotiteererawo azvoni ndichatuma munhu nemari yemwana ndikati alright zvikanzi vandafonera nemwana waTete zvikanzi hello maiway kati ndoendai zvinise zvikanzi tapiwa mari nasekurusimbi yawei vakati alright vandaitisvika kumarobotsi vandasvika kumarobotsi vandatoona mwana wahanzvadzi iye mwana wahanzvadzi vangachifona mwana ava vavakwaziva nevamwe Tete ava zvikanzi zvoni nemwana vandata muri seva vanoona mukadzi wasipi ndambomona pafacebook kuti mukadzi uyu basi zita ndairinza vandamona pafacebook vandati makadii maisiku ndemurume wangu vandatati makadii handini Tete vakura zvakomiye vachi ndini chinaiwei Tete abva vasvika zvikanzi zvoni iwe zvikanzi Tete abva vasvika zvikanzi iwe musambowesitsora kuti tauro zvine basa uyu ndemurara wabindu vatikandororo kwete iwe unasiku maita mahuru maTete ava vachiudza inini vakati uyu ndemurabvasimbatanine vanati Tete ina mapindura ndakambe ndakanyarara nati vakataura mashoko avakataura ndakanyarara ndinangavapindura zvakandibata zvakanzi zvoni wakaenda kumba kwamama vakandipopetra mama bose atamboenda kumapi kwamama avo kuti kwamama siya tinakudza kwanechi umwe muroora saka zvanzi naTete vakanotuka mama vangu kumapi vakanotuka mama vataura zvinondirwadza vakataura mashoko akandirwadza isusuba kuti tibatsirike tinoda kuziva kuti nyaya yauya mudare iri kusungiswa ani ari kusungiswa nenyaya yekuti yokuti dare rione kufamba vanaTete avo vazowanikwa vari munyaya ndiani aunzwa kudare aunzwa kudare nenyaya yei aunzwa kudare sikusena Tete vakandituka vasikafanira kuzokundituka kana tichitaura imiteererai kana mauya kuzotonga dare renyu mega akamotiudza handiti tati munhu aunzwa kudare zisibusiso nemhosva yekutorai kukusenzesai asingade kuti muve mudzimai wake avo vazopindawo kunotiwo hanzvadzi yavo yaitawo zvayaita yanotora umwe mukadzi wavanofanirawo iye kukutukai matini mavaifanirwa kundituka asi vazivaitofanirwa kukutukai handiti mapawana saka tinozochitsvaga kuti chicha chakuitika kuti ava vatuke mukadzi asiri wavo handiti ivo vane mukadzi wofuti akafanana neuyu ivo vanemba here handiti mazvona totsvaga kuti dambudziko riri kubva togadzirisa handiti mazvona vanayo here vane murume
wavo zvese zvotechizvitarisa kuti kwedu kana muine wenyu unodire kupaza mbonamani ndiwe sisi ukamhanya tinobva taona kuti ndozvakakudzingisa usamhanye itasilone silo tichikupingira kunenge vavazanika gara kuti unaka ukatoona no pano paipapa murimozopedzisira atiso vatete tichavabata nenyaya yavo tinovafunza kumbura uyu maimupikirei handiti mazvona saka sibusiso zvaasina kuuya pano hama dzake ndiyo ava vari ipapo ari kupa hanzvadzi yenyu vatete kupi kwapingo kukorokoza ndozvaatadzira kuya pano akanzi asati anytime ndogona kusvikana sandapinda munoda ndimufonera and akutongopedza zvandikuita ndoita Yachata pagomba naneigoma Okay. Saka ati vanzi ati ndikangopedza zvandikuita musati mapinda nondati asati apinda saka izvinomuudza kuti tapinda mutongo wedare vanhu hadziwanzi zvakati handiti hatidi kupedzerwa taimi nevanhu vanenge vachiziva nyaya dzavo akaramba ane mukadzi pamusoro tenera kuno vakaramba naye mukadzi uyu kurambana vakarambana mukadzi uyu munomuziva here imini inini mukadzi uyu tachokwadi pamberi pamwari kuti inini ndimuzive indakazotanga kuvaziva mai wenyu vauya nemwana pana mai vangu ndopanovaziva here mamai asi mazovaziva zvanhasi munovaziva here ndinotovaziva mari iyo yari kutotaura ana chifika kutoti tobuda ndini ndinai ndichitofonera hanzvadzi yangu kuti tipe mari tipe ichi tipe mwana inini kutaura chokwadi changu pamberi pamwari nebhaibheri ramandibatisa inini muroora wangu ndinomuda handiti dai ndanisingabuda nachifika kana mari yacho neazoita kuti nhasi unondizomhan'ariro anga ndiri muno mukotika zvandisingaiti ini chandiri kufunga kumusha kune masumukati enzani handiti mapawa muroora wandakamutarisa achitaura nguva yake yakwana yekuti ataure imasvika futi imi kuti munyakotaurana kudai hapana chinobuda saka ndiri kufara kuti nhasi tiri mudare handitika toda kukubatsirai chandiri kuda mwana akaberekwa nemwana uyu mwanayi mukomana akapera chikora ari kubhadharirwa nababa wake kana chengeta mwana baba vatu vakatumira 50 years now aitenga naimomemwana kwatirwando vanodzidza aiendesa mwana kuchikoro mari yange yakatoshota mwana akabhadharwa mambonzo tataurwa nemambo atarifunga kuti kwese niyo yamabvunza inofana kuanzana ava vasaanza kuti arikuchengeta mwana kuanza kuti aroende ozvetiwa $50 paendirwanika mune day school ange anobhadhira 70 inyaya ine school fees iri mudasa saka uchimindwa school fees inenge yakatoshota kapa paendirwa ndisina kubata ini chandandikuda kubvunza ndechekuti mwana uyu fikire akaitwa isidzi rake kupi no mhachi zvinowana zviruva $50 yabva kuna baba vake handitika havanawo asi vawana chiti $50 vaiunza kwamuri mavaudza kuti tawana nzvimbo yemwana kuchikoro handiti vabva vabvisa $50 pano pari kudiwa $70 handiti kwasara mari kwasara 20 right zvapasara $20 handiti tingati munhu haasi kuda kuendesa mwana wake kuchikoro imi ndiri kutoziva nokuti imimi muri ipapo hamuda kuti munogara makapeta maoko enyu zvamakaitapo izvo munotofarirwa kuwana zvamunenge muchitoitawo pamwana waabvisa $50
kuti hai ndiyo andinayo kuti mwana abatsikirane kuenda kuchikora lidzi mungati haana kubvisa here wani mamuyetese kana emusina madhikayo vanhu paipa abvisa $50 yurikomwe kuti mwana aenda akapfeka iko kwambana zvinoita kuti mwana ende kuna headrone kavanhu vanonge vachitaza future yemwana quality of education wezi handikangotori mwana wangu akapasa kugona ndongonomututira muna magrinzu kana kuti kuenda pana vamwe primary yakasana naanzanana wezi vanonga kutaza future yemwana kuti mwana anogona ndinotoende vana vandakatoendesa kuharare ndoroti uyu mwana wekuti ndimusende ndimuendesa umomo ndechitokanganisa mwana mega vanoona kuti mwana wavo vanogona kaiti ari bright saka quality of education iri pahetli one apa inosimudzira mwana ramangwana baba vanofanira kuchengeta ndomutemo chavo iyo yekuchengetwa kwevana zvayo tinovakurudzira munhu asi kana vanyanyonetsa munoenda apa maintenance anditi munotora marisitsi munopiwa tsamba yekuchikoro kana kuti marisitsi kana kuti whatever zvinoprova kuti proof of payment yemwana munogona kupiwa tsamba nahedi kuti mwana anobhadhara mari dzakadzakadzakadzakati pachikoro mune motora welfare yenyu yemwana uri pamwedzi angadaro ashandisa zvo zvakadipa kuenda kuchikoro mukaenda pamagistrate vanokugrantai kuti mupiwe that yes maintenance anditi iyo haina zvave kana dambudziko rakanyanya asi kana kuti mupota muchikwanisa kunge muchitaurirana iye zvino achichengeta mwana of course kushanda ukwedu pamwe kunyatsoziva kuti mupamwe vanoonoma $20 ukonoonda uyoone 10 ziva kuti vatorowo 10 pa20 ya which means vari kundishayawo zviri zviri fair unless imimi musiri kugutsikana kuti 50 yo ndo yakadaro anga awana asi kana muchizowo mashandiro ake kuti vari kumwe kutoodza 50 ndo mashandiro ake anenge aiwana nekuti kuvewo murume tinogona kuti varume but riri zita rokuti ripapa vemwana but mari yacho mai vachitenge vari nani hatisiri kuzviona zvekutoti mazuva anaya madzimai edu mazhinji nekufunda kwamakaita uko nekubata-bata kwamunoita uko totogara nemadzimai ane mari otipfuura unotoenda kuna mukadzi wako unokumbira $20 efimio kuti wombotanga wambobetsera kupukuta zvimaplates wozviya kuti ugona kutaura kuti shamwari ndikono $20 zvinokuti unogwaladza saka ndezvizvo zvekuti kana pamwana muchigutsikana kuti bhati pa50 nemashandiro akewo ndio mari anenge awana zvezviwa tese adambudziko nazo maybe nyaya yenyu huru yatikade kutaura handizivi kuti kumwana mune nyaya inako here kuti nyaya yenyu huru yaangade kutaurwa nezvayo ndezvemagariro yenyu semudzimai nemurume imba yenyu iripo here imba yenyu iripo here ini kune murume wakurambana kana ndudza tinewena ndichakurira kuti amuvhoni anambobvira because ndaigara naye saka dambudziko ramungadaro muinaro izvi mauya naro panotereizvi tete vakandituka hamuna kuunza murume murume ndamuunza futi nokuti 50 yakazondipa kubvira ndigara naye ndo 50 yakabudisa pamwana ndaingoti zvangu zvakaoma ndo murume anga nyange utoanza ndofunga murume anga nyange utoanza kuti wakabudisa 50 nditaure zvekufamba sei ndira kuberekwa kwemwana kuberekwa kwemwana angazingati naizvo ndizvo zvakaoma chaiuya naTete kwemari yechikafu yekutyatya yekuti naiwendaona $5 ngatichitenge koto yekuendesa mwana wechikoro anambobvirendesa mwana wechikoro then chaizvoyo hana kuuya igona kusitokore zvayo saka dambudziko redu guru riri pano nderekuti makatukana nevatete vatete avava kutukana vatete vakati chii vakati chii vakati iwana sekumaita chihure sekuti simba inini zvezvakandisiyana nenhumbu izvezvi akazo izvezvi nasimba maita chihure vatinoda ndivatikati kana usina kuzvinzwa kuti takamurowa wakane vamwe tete but vanga vakanyarana tete vangu vaisa vantu vakati hanzva zvamaita nasimba zvichihure sekuti airara newe aikurana newe nyoro zvine basa remaita chihure ye mhati yemunhu hure remunhu vakataura zvinhu zvakawanda zvakandibaaamutauri kana usati nandina mambotaura hamutauri vabve vari kubvunza ndomubvumidzai taurai pamusoroyi vanhu ava vari vaviri ava nditete uyu muroora wangu vadzvadzadzana mwana uyu nyaya iripo ndeyekuti ndofunga vasikana avanga varipa taiperedza munin'ina wangu aiendawo kwaaienda uku izvo zvotazvirwa izvo tibatsirei panyaya iyi aenda kuzama kuda aiwa toda zvenyaya zamafambiro enyu hati ava kuti vasungisane ndofunga fadzi takamufonera takati nemukadzi wasibu wacho iye akunzi mukadzi wake munyowani wacho atone nhumbu yasibu yacho tamufonera fadzi tikati fadzi aifonwa nemwana munini ndiwo mukoma wangu
Fadzi uya kuno kutore mari sezvo kuti mwana akuda mari yechikoro uye utore mari. Isusu kufonera kwatakaita Fadzi kuti namainini vake vaonana. Vasatete veda kuzama kuti ava vakaonana chinenge chanetsa kumwana uyu. Mainini vanenge vachitaurirana vakati vanenge vachitaura information communication neava handimudzwa. Right. Vari vavira mukadzi wasibu wacho asipo uyu mukadzi wasibu wacho. Vese vari tu vakapanana mafoni namba samaini namaiguru. Ndofunga kana chinyepa sikana mutaura avangwaripa. Avazosvika yenyu haisi kuinda panyaya dzokutaura imani. Saka ndofunga zvamuri kutaura hazvisi kutibatsira. Ndikatidzokere panyaya yedu. Ava kutuka vaiti chii? Ndemunga mamunhu musibatsira. Zvakutaurira hazvisi kushanda panyaya zvavari kutaurira hazvisi kushanda panyaya. Paitukwa mukadzi uyu ezvecomplain yavainayo kudai against sisi venyu kana munimira. Pane chamuda kutaura ipapo here panyaya iyo? Ini ndinototaura pakuti pakauya Fadzi uyu nemabhuru ake avari tu sisi vangu vachida kuzama kuda kuyananisa vari tu mukadzi mudiki nemukadzi mukuru. Fadzi achinzi iwo Fadzi unozviitireiko zvokuti ufonera amai vemusikana uyu? Handimugona amai vemusikana asipo. Unozviitirei? Haufanira kufonera mai vemusikana, unofanira kuti kuri Nasibu. Ende futi wosende kuna mai vasibu. Uchinoda unonetsa nenyaya dzako Nasibu. Iwo Nasibu onene pachei ndopakatanga Fadzi kutuka sisi vangu. Ndosaka vakatukana. Vakatukana vanhu vaenda ndiripo. Akatanga kutuka uyachi. Fadzi akatukawo akati mimi tete munopenga hamuna kwani. Kana mimi chotaura hanzvadzi yenyu ndaigara nayo futi hure ava ndopa wakazotu Fadzi aitotuka muroora wangu vachane nhumbu uyo bhataura kuti sekutuka uyu hasi muroora wenyu aya vese varoora vangu ndinovada varoora vangu vese because kuri mwana isusu zvaika munhu akauya kudaro achiti akatukwa ndeuyu zvekuti uyu akatukwa makazviwa here? Vakatukana akakomplena ndeuyu uyu akataura ndakatukwa zvekuti akatukwa makazviwa here? Ndandiripo Tuna kwenda chete pekuti akatukwa. Akatukwa ndopaenda kudai. Akatukwa Saka panotukana vanhu vanotodzoserana. Asi anozobadziwa ndiye anenge akutaura kuti ndakadii? Ndakatukwa. Pekunzwa ngotuhuriwa. nenyoro. Imi mwana uyo kuti muzoti pane mwana uyo adai aipfekerwa makondomu mwana wacho naibva ku. Iye munhu aroora mukadzi atora mukadzi wake anorarama sei naye handichinoita kuti problem anzitete anyanyopindira maishuzi madzitete akadaro munofanira musina varume vadzitete akaroorwa chaivo nevarume vasvinuka haufani kupindira munyaya nekuti zvakafanana nekwamakaroorwa imi madzitete ekwenyu achipindira panyaya yekurume wenyu nemi uyo anotaura atwaima makanyarara mesi chinzwai zvenyu munobva munomane mhosva musina chinzwai munhu akamhan'ara munomudaro isu taasingatoziva kuti makanga muchitovepo pasipoti paitika zvinhu but atora nokuti mhosva yaataura kusa munhu kuti akandituka handiti haana kuti vaka akandituka vateta vatoti pane vamwe vepo bari vakanyarara ndimwairehwa so isusu manje inai makanyarara kuitira kuti muzopfuurira mberi nekunyarara kana maona muroora kana kuti ani munhuwo zvake munhu atukwe handiti mapaona mune mashoko anogodora ekuti vanhu vangataurira nenyaya dzekuti chihure chamaiita mwana womwe munhu abva mumba make achiuyawo mumusha menyu sekuendawo kwamakaita mudzimba dzevamwe zvamuwanawo awana munhu asina kuvimbika anobatsirwa nevanomubatsira kuti aite zvinhu zvakashata nokuti pakaita vanhu vanoperekedzera kupesvedzera zvinhu zvakashata unenge waita munyama handiti makwama imi venyu musha ukaona vanatete kana kuti vanani veukama hwemurume wenyu vapindira mukupesvedzera murume wenyu kuita zvinhu zvakashata so munenge maita munyama ndozvakaita mwana uyu mumba menyu munoberekwa makawanda hamufanane mwoyo yenyu munozviziva here kuti zvinoshungurudza kuti munhu abereka mwana wake wamunodada naye saizvozvo uyo mufanira kuonapo uyu handiti mwana wanzvadzi yedu baba
Ezvaka ko kana mai vake vari vapenyu, baba vake vari vapenyu, chamuri kuperekedzera kuuraya imba yavo chii? Handiti mapoa. Ndopanouya mubvunzo wamambo. Handiti mapoa. Chazoita kuti mumire pachuru muchitukana nemuroora mumusha chii? Handiti mapoa. Kurasa chiri mumaoko muchida kuchira. Uyo ane mimba mukadzi uyo handiti aisati aberekwa munhu handiti muri kuramba munhu akuberekerai mwana wamuri kuona wamuri kutuma mvura handiti wamuri kuverenga kuti zvoti ateti mumusha medu muri kuverenga mimba dzinobva wani ndiani asingazvizivi chekuti hapana anochida pamungachipiwa chirema itutu taberekwa kunzi chichengetei hakuna anochida. Handiti mapoa. Saka isusu hedu kana vachibvuma kuti vakatuka munhu savatete zvinhu hatisvika kuti tivasvitse kure, toda kuti vabvise hwai yedu isusu muno vanamba mombe ndoinopa chinhu chatinoti kuchenurana kwevanhu. Kana tikishandisa hwai tikushandisa 100 years handingondidzwa zvandiri kutaurirai techitoshandisa chinhu chinonzi 100 years ndo hwai yedu muno mudare. Handiti mapoa. Isusu mashoko manje ekuti munhu anotaura maga ekuti anotukirira munhu neurema zvakazodai ukazodini munhu ungati mune hure wonzi unobvisa wai isu chatiri kuda murume wayo ndio watiri kuda kana taona zvakakodzera pamwe watiri kuda murume wacho na iye taona wanyakakodzera then uyu mukadzi uyu ari kupa defense kumurume nekuti tikavanodza pahwa ari kupa defense nekuti mambo kana masungwa here avanga vanongo vari kukumira vabvira kati handizivi mai vani ari kushungurudza mwana womwe munhu semaonereni munhu ari kushungurudza mwana womwe munhu taurai tinzwe zvamuda kutaura pamusoro yedai pamusoro yevana babatana iri nyaya yakaitika vana vakatukana zveshuwa asi inini vana vakabva kumba kwavo kai mwana haana mambo ndikaanisa ndikatsvaga mabhuku aiva munhu ndikapa muroora ukanzi haasi wanodiwa ndikati ai chinochinjana tadaro ndikapa zvese zvaiva mumba mamo zvemwana zvekuchikoro akabva afoni kai mama mwana haana kuchikoro zvinonetsa tatava nebp zvino vakataurisa so zvinozonetsa taurai zvishoma nena muchimira zvishoma nemuchana ndobva ndati inini muroora iwo chirega kuzvinesi ndichaenda ndine mutwini wangu uye akabereka mwana ndobva ndati muroora ndichaenda kwana mama ndikaona vana mama ndoudza kuti vasikana vakauya vafonere kuti vavo kuti hanzi mwana haana bhutsu haana tai chechitatu ndakangamwa kuti chii kanzi araiti ndobva uya adzima foni ndadzima mwana wake ndobva afona koko handichaendi kumunda mangwana mama vachada unopa kumbuya mari yechidi yemwana wechikoma vakati vandinonura nokuti mai vava vachifona everyday vachindibvunza ini mubvunzo wekuti munotoziva zvikuitwa nemwana wangu asi kuuya kwakaita murooro wangu mumusha akauya akati akagara 5 days vanangu agara 5 days mwana wake akati kuna hakusi kuklasi yavo inini andidaro ndikamti nemhaka yokainokuti kuti mwana wenyu hauipa ndaitofunga kuti pane zvinhu zvakunani ndikati murombo munhu muroora ndakamira pamasofa mumba mangu zvorai chirega ndichimufonera ndobvawo zveshuwa ndikati mumwe wako ati ndakudzokera ndobva vakazosara kutakurana ndandakubasa zvangu zvikatete zvinhu nyaya iyo yange yapfuura kudhara apa nyaya iripo tererai tete nyaya makumashure mambo amberi mambo wanga achifungudza kuti muchakomenta matukirwo akaitwa aya kana mama muri matukirano avakaita
uya akazondifonera inini ukaimuti ivo muna chigogo vaindepi kaivabuda ukaivakutomaava navo nokuti gogo vakati ndakavatuka ende gogo vacho siku wacho haazi mwana wavo vakaita zvokuti zvokutsvaka inini nditsvage mwana asi ndakazvitora semunhu kana matsvaga mwana mamutsvaga ndewani saka adaro ndogari ndamukiro kumba kwavo kuseni ati munoona ndauya handisigara pasofa ndoda kunotererai tete mutemo pano tete haudi kuonedza unoenda kuri mubvunzo unoti paitukwa uma muripo here inini ndaiva kumba handi mamu maidzwa nefoni vakanditsana muchitangwa pari mamusipa ndizvo saka kunyanyisa musazvipinze panga mamusipo tete tererai kuno hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu unopesa magamuchira zvisirizo apa kwachavha waita pamberi ukaona vanhu vakwana mamba akuchaja niti irekodhi mabharani atonyora kudhara waya muchanyoretsa zvisirizo nokuti imi makatouya muchiudzwa muchirondesdekwa nditi musipa nditi ava vataura kuti vanga varipo ndizvo vachitukana vachichinjana mawedzi ndobva agwadziwa ndobva uya mhamhara ndizvo nanhanzi mukaona pano anokatauswa kumapurisa neanonzane chi ane umbowo ndizvo saka umbowo manje apa hwaonekwa huri kuno uyu zvakare manzwa mambo achiti uya kugeza murume wake kuti murume wake havabvere havana kubvira vakanganisana nokuti vakakutakura ndivanodanana ukunzwisa machona ari kuromo tadza kuti kana murume vachidana ari romo ndiani ameno ndiani nditete munzwisa shona pachivanhu vamwe mese kudai munyaya muchieerera nyayaakuitiswa dzimwe zvinhu zvakaitwa musipa mugoni tudzei muna machi jetiracho swateti machi inenge iwednesday chitatu nhasi deti tiri panani 18 newai uka 21 days kubva nhasi 21 days ndingowana marufu a 30 mukuzwa zvatiri kutaura this is court muri kunzwa here amai imi munowana musi wani dare rinokupai dheti rani 21 days hana kuti musi wa 21 ndati 21 days musi watongwa 3 weeks from now. Imimi maakutaurawo kuti pamunowana madarira zviwa but iwo unopochi mutongo warona kuti musi wakati then tozvichiti kana 21 days dzapera idheti redu isusu rinenge ratosvika dziwekei kubva nhasi apo kubva mubva ivo vanhu musovanowana udare nemusavanowanawo futi 18. 18. Saturday.
Chatsukureyo kana rakwana ane chawanepa hapana here mouya mukuprezenta nyaya yenyu muchii tichienda pamunoziva kuti inini apa ndo pandinowana chinhu then tiri kuda Sibusiso uyo auye kudaro azotaura nyaya yekuti utemberi achiri kuda here mukadzi uyu kana asingachade mukadzi akabereka mwana mukomanare dare romupa mutongo wake wokuroora chii mwana wake handiti makwana kana aroora mwana wake mukadzi uyu ivo vari tu vanozivana kuti mukadzi uyu akazvitakura hatichaje mimba isina kuberekwa nemunhu nokuti panogona kuberekwa mwana musikana wataitikira mombe dzake 2 munhu kana achiroora mwana wake mwana mukomana anoroorwa nemombe imwe chete kana ari mwana musikana anorodzwa nemombe 2 saka mimba iyoyo iye patinenge tichimupa mutongo wake tinotomuudza kuti tinozokupa mumwe mutongo wako wekuroora mwana wako kana achinge aberekwa handiti mapawa zvekuti pane vanhu vanofona pafoni penyu vachikutukai imhosva ndati zvese izvozvo zvauya pekuti imimi munotukirwa nyaya yemwana wenyu hakuna mubereki angatume mwana kuti ita zvakati zvakashata handiti ndizvo saka inini chandinoda kukubatsirai sedare kana musina kuuya mudare muri musungwa wedare kana mumana radare hamufanira kutipedzera time mudare hatinondinzwa paya patinenge tichikupai nguva teitsvaga kuti zvamuri kutaura zviri kufambirana here nezvatiri kuda kubatsirwa nazvo chatiri kuona ndechekuti muri kutukwa saamai vemunhu asi munhu iyeye hatenderwa majidhadi akutukei ndozvikutaura nedare kuti aiwa kana vapfuurira mberi vachikutukai uyai mutaure muno mudare vatongwe nemhosva yekushungurudzai vachikutukai hamutenderwi kutukwa saka muri kuona tiri kutaura kuti ava ngavabhadhare kutukwa kwavakaita handiti mapawa saka mwana wenyu tiri kuda kuti auye panapa musi wa25 next Friday tizoita nyaya yake nemukadzi abude pachena kuti ari kuda here mwana wevanhu asi iyeye achitaura nemuromo wake ari kutaura ita kuti nemurume wangu hatina dambudziko ndimuda uya arikutaura kuti ina handina dambudziko kureva kana asina dambudziko iye murume ngao yechi ngoyi agumira nyaya yataita apa ndeyavatete nemuroora wavo tosiya pemuridzi vachina auye ndiye egadi ataure zvaagura pamukadzi kana asingachamude tomuudza kuti mukadzi kana usingachamude arikwa tokenokuti hosha handichabuda gulo rangu handiti uyu dare roita maitiro atofana kunge richidi richiita pavanhu vanenge varambana ivo vakaberekerana handiti kune mubvunzo asina bvunzo uyu totobvunza kana murume auya tinayo haibvunzwe kuno uyu totobvunza kana auya saka tokunga tikasununguka zvedu